Ya, tasvika kuna Gatula nechikafu chana gogo wedu ichi. Takanzi na Mr. Kanukai musakanga wana gogo wedu muna Gatula. Saka vakaselecta 5 kuna Gatula ndivo vatinavo nechikafu chavo. Saka na gogo zvinhu zvedu tauya nazvo izvi. Eh, kana pane vanokwanisa kungotinamatira vanongotinamatirawo nezvaiitwa izvi. Taurisai, munoda kunamatira mudumbu here akomana? Mwari ndewedu tese. Zita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Baba Jehovha tinongokutendai nano mangwanani naizvo zvataitirwa nevana tanga tisiri kuzvifunga kuti ndo zvavachaita asi imi Jehovha ndimi mavatungamirira mweya mutsvene wenyu watungamirira vana vedu kuti vayeukewo kwavakabva nako kuti vayeukewo chembere dziri muna Gatura. Tinongokutendai Jehovha naivo vana vedu vari pano vese tinongovatenda nekuisa pfungwa kuti vayeuke kwavakabva. Tinongokutendai imi Mesiya wekumusoro kudenga kuti maita zvenyu Baba kuti towana chekudya Jehovha. Chipindirai mukati mekubvisa kwavaita kuti muvawedzere zvimwe varege kufunga isu chete vafungewo nevamwe venyika ino nemuzita nemuropa raKristu. Amen. Munoitwa amai ani? Amai Masiyiwa. Oh, ko imi? Mbotaurai zvamunoda kutaura. Muri mumoskeni ke? Eh, taurai nechimoskeni. Ah, ini ndinotenda fani Mwari zvatiitira naiko vakumusoro avo vafunga chembere dzamuno munadhakwa ndotenda fani handitauri zvinhu yavo. Isai mask minyatso tinyatso kunzwa. Ayo dzikisai mask iyi. Okay, ndinokutendai vana vangu nekubatana kwamuri kusweta. Tinotenda Mwari, hazvisi kugonekwa nemi, ndiMwari vari kukutungamirei. Toda kuti zviwedzerwe zvifashukire, tidye tichiguta chembere dzenyu dzemunagatula kuburikidza mbiri yaJesu Kristu Ishe wangu. Amen. Ah, ndiripo kaini. Zvakutendere zvinhu zvamatipa kuzuva ranhasi. Inonzi Yohani. Ruth Yohani. Yohani. My honey. Yo, hey, hey, where you are going? Inde zvako Yohani. Ndoziseren. Asi ine Yohani Ruth. Kwati Ruth ndizvo zvamunounza. Eh. Ruth. Ruth Yohani. All right. Eh, imiwo zvenyu. Vahombe vacho. Ai ndinotenda vanangu nezvamatiita. Murambe makadaro mutungamirirwe naMwari. Jehovha achingokupai masimba muchiramba muchiyeuka kuti kune chemberewo dziri kutambura. Iye Jehovha ndiye anotungamirira, harisi simba renyu. Hameno kuti tichasvika kupi tichingonzi agona kuti wedu. Saka iye zvino, amen. Eh, covid-19 mofurayawo kahuku idzo musadye nhasi chete kamudya nhasi mangwana Kana tafa God usakana Mwanangu tataenda ndikadya nyama. Tinofanira kundoda Kati kana tafa God asakanganwa mese musakanganwa kuzotiviga. Chokwadi. Hatinouya. Shuga iripo iri kumberi. Ebo haiwa ebo. Kuwedzerwa kuwedzerwa makore ekuchembera. Ah, vataura. vazukuru vangu maita Vanoda nyama. Eh. Angada gun salute. Uyo Angada gun salute go. Handiti. Ya akafanana. Yeah. Hey, Mwana Ndiona wamagero. dzani? Inonzi Clinton. Kimpton. Eh, Clinton. Oh, saka unogara Saka ava ndibaba waka. unogara kuna sekuru. Ndio baba waka. Ndindatamba naana. Ana wepa. Baba wake ka baba mudiki wake. Oh, akafana kuzwa mwoyo wakadaro. Chaizvo. Ko imi imi mati mobva kuMozambique chimbotaura chimoskeni chimbonzwa. Chiportuguese. Inini kutaura inini kutaura Kutaura kana chinyanja. Vataurire baba wako Muri kwanje muri kwini. Eh, naigoti. Vaudze baba wako vai. Baba angu John vaiuye pamba Maoko. pavo. John Maoko. ha? John Maoko vaisenza kwa River Brothers. Oh. Eh, Vaikumirira vaitamba perfume apo. Ah. Changa chiri chigure ichi. Manje tine ba Antonio. Oh. Achita Antonio. Alright. Ah, iri bo. Maita basa mwana. Eh, bo hatora zvinhu. Ndatenda amashonga. Kweru ndimhurisa Ndakutenda iwe amwe anonyarara. Madhishi. Eh.